Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadii mukomanashi, please ndivigeiwo. Inini mukoma ndine nyaya yangu yandiinayo. Nyaya iyi yakaitika apo pandainge ndichiri mudiki. I was in form 1 pakaitika zvinhu izvi. Saka pane pamwe pandakambotiza pamba ndichibuda ndichida kuenda kumwe kwainge kuchiitwa bira. Zvaiitika pandiri ndezvekudai. Kubva ndichiri mwana mudiki ndaiva munhu uya wekuti kana ndikangonzwa panenge pachiridzwa mbira ndaibva ndaenda ndobva ndatanga kuteerera vanhu vaya vachiridza mbira dzavo. Ndaiti ndakateerera kudaro ndaibva ndatanga kungochema ndisingazivi kuti ndainge ndichichemedzwa nei. Nanhasi ndo zvinoitika kwandiri. Kubva ndichikura ndakanotisa kuti kana ndikarwara zviya zvekuti maybe ndatemwa nemusoro kana kungorwara ndikangoridza mamwe masongs embira aya anenge asina magitari mukati ndinobva ndatopora. But izvi pamusha pedu zvainge zvisingabvumidzwi. Nanhasi itori secret yangu yandakaviga. Hakuna weukama wandakagara ndambozivisa zvose zvandakakura ndichiona nezvose zvinoitika pandiri. But unfortunately marriage yangu yakazotoparara because inini nemurume wangu patakazowanawo mukana wekuti tinge tichimigrata tichibuda muZimbabwe ndakabva ndatanga kungorwara. Tainge tichiendawo kuzvipatara zviya zvinodhura, but kwose kwataienda ndaiti kana ndikaitwa matest paishayikwa kana problem kuti iri pai. But ndakazoti one day hameno kuti ndainge ndichida kutengei online. Ndichishopa kudaro ndakabva ndazongosangana nembira dzainge dzichitengeswa. I then ordered mbira iya and I got it delivered to my house. Even though ndainge ndisingagoni kuridza. Musi wakasvika mbira iyi pamba ndainge ndingori ndega. Murume wangu nevana vainge vabuda vandisiya pamba because body yangu yainge isinganyatsonzwi zvakanaka. Saka ndakavhura box riya rainge riine mbira yandainge ndatenga online. Ndokubva ndangotanga kudzvanya makeys zviya zvemunhu asingazivi kuridza. Saka ndakati ndichingodzvanya makeys aya ndakabva ndatanga kungochema. And at that time madoctors vainge vachitosuspecta kuti it might be colon cancer. Nekuda kwemasymptoms ainge achiratidzika pandiri ndakabva ndatanga kurutsa nekuita mudumbu non-stop. Ndokuzotopora kwandakaita. Even patakazodzokera kuchipatara madoctors akatoshamisika nethe rate of recovery yainge yaitika pandiri because vainge vatotarisira kuti vanofanira kuzototanga kundipa medication yecancer. But mbira iyoyo mukomanashi yakazokonzeresa a divorce and a rift in my marriage. Murume akabva ati zvese izvi zvawava kuda kuita ndezvemadhimoni. But anyway I accepted kuti iye ainge ava kusandida. Saka from my upbringing ndaiva munhu uya aigara achingonwiswa mvura iyi yainge yakasanganiswa nedota. Ndaiinwiswa naamai vangu. Zvakatanga kuitika ndezvekuti pane dzimwe hope dzairamba dzichingodzoka kwandiri. Ndaiti kana ndikarota hope idzodzo amai vangu vanenge vakamira nevamwe vakadzi vavainge vachinamata navo kuchechi kwavo. Vainge vakaungana vachiita kunge vanodya nyama yemhuka. But mukunofamba ndichinosvika pavanenge vakaungana ipapo ndaiti ndichinotarisa kudai ndaibva ndaona kuti no, vainge vasingadyi mhuka sekufungidzira kwandainge ndichiita. But anenge atori munhu anenge achidyiwa. Ndaiti kana ndikangorota hope idzodzo mangwana acho makuseniseni amai vangu vaibva vamuka vobva vatanga kundinwisa mvura iyoyo. Nguva zhinji kuzopepuka kwangu hunge ndazototarisana mumaziso naamai vangu. Ndaiti ndarota kudaro mangwana acho mukoma ndo pandaimuka ndichinwiswa mvura idzodzo dzinenge dzichivava dzichirakidza kuti dzinenge dzakasanganiswa nemadota. Saka hope dziya nekuona zvinhu zveusiku zvaipota zvichiuya pamba pedu nekuti nguva zhinji ndaikwanisa kutoti ndakagara nevamwe mukitchen
ndobva ndangotarisa panze, ndobva ndatoona kuti panze pane zvimwe zvivanhu zvinenge zvakatomira. Sometimes zvinenge zvakamira zvichidongorera mukicheni umo matinenge takagara semhuri, but zvose izvi zvakazoita zvichipera nekunwiswa kwandainge ndichiitwa mvura iyoyo makuseni oga oga naamai vangu. Even pandakazoroorwa pane imwe nyaya yakaitika, ende murume wangu pandakamuudza kuti panapa pane zvimwe zvinhu zvandiri kuona, because ndaiti usiku hwega hwega mumusha mavo pane zvinhu zvandaiona, especially the day randakapinda mumusha mavo. Inini ndakabva ndatoona kuti mumba mandainge ndirere nemurume wangu makabva mapinda kamwe kamukadzi kainge kari kapfupi pfupi. Kamukadzi kaya kakabva katanga kusangana nemurume wangu pabonde. Zvinhu izvi zvakatangira ndiri kuhope, ndokubva ndapepuka ndikagara. Kamukadzi kaya pakakaona kuti ndainge ndapepuka kakabva kamhanya kakabuda panze kachitiza. Murume wangu pandakamuudza zvose zvandainge ndaona, iye akabva angoti let us just pray, but matensions edu ndo paakabva angotangira kubva musi iwowo. The next day vamwene vangu vakati vachisuka vakabva vangokaruka vandidira nemvura iyo yavainge vachisuka nayo, even though ndainge nditori pasaidi pavo, but pavakandidira nemvura iyoyo vakabva vangoti muroora, sorry ndanga ndisina kukuona. From there ndainge ndava munhu ainge asina kana ani anomufarira zvake. Even on my family side hakuna anondifarira. Kunyange pandakazoita go through the divorce, vanhu vekufamily kwangu vainge vachitosapota my husband, especially support yakapiwa murume wangu naamai vangu yakatondinetsa kuti ko mubereki akaita sei anosapota munhu ari kuramba mwana wake. Then kumashure uko amai vangu pane pandainge ndakambosangana navo vari pakati pemunda vakashama. That night pandainge ndatiza pamba ndichienda kunoteerera mbira uko kwainge kuchiitwa bira. Saka ndakazoti ndava kudzoka ndakatya kuti ndinge ndichifamba nekurod, because taiti kana tiri murod kudaro tava kusvika pamba pedu paiva nemakuva aiva padhuze nerod, saka ndaitya kudarika nepo. Ndakabva ndadimbudzira nemumunda medu kuti ndikwanise kuzongoita zvekunopoya kana ndasvika pamba. Musi iwowo mwedzi wainge uri muchena, ende mumunda imomo mandainge ndichidimbudzira namo mbeu yechibage yainge ichiri kutotanga kubuda. Ndichifamba kudaro ndo pandakabva ndaona kuti amai vangu vainge vari pakati pemunda ende vainge vasina kupfeka, ende direction yandainge ndichifamba nayo yainge ichizoita kuti ndisvike pacho painge pakamira amai vangu. Ivo amai vainge vasina kumira as such, vainge vakaita kukotama vachiita sekunge vanoita wet. Asi chakandinetsa ndechekuti ivo amai vangu havana kana kumbondiona kubva ndichitanga kupinda mumunda umu kusvika ndichizodarika nepadhuze pavo. Havana kana kumbondiona. Inini nekutya ndakabva ndamhanya, because amai pavakasimudza musoro wavo kumeso kwavo ndakabva ndaona kuti kwainge kusina chiso. Hameno mukomanashi kuti ndingazvitsanangura sei, asi amai vangu vainge vasina chiso. Ndichinobuda mumunda muya ndakati ndava kuda kunopinda mumba umo mandainge ndichirara, ndokubva ndasangana naamai pachivanze. Amai vakabva vatanga kundirova ndisingazivi kuti vainge vachindiroverei. Vakandirova amai zvekuti bvudzi rangu rakasvika pakudambuka dambuka, because amai pavaindirova vaindirova vakaita zvekundibata bvudzi rangu kuti ndisatiza. Mukomanashi kubva ipapo vainge vava kundinwisa dota daily. Ndakaonda zvekuti vanhu vaitofungidzira kuti munhu uyu anenge ane AIDS. Kunyange pandakazoroorwa pakatombobuda mutauro wekuti munhu uyu wataunzirwa pano anorwara. Asi nenyasha dzaMwari ndakazokurawo ndikabva ndazoitawo nursing yangu kusvika ndazouyawo kuno kwandiri. Nyaya yangu ndo kutanga kuitaura. Makore ose awa zvaingovawo mumwoyo mangu, asi kuzvitaura kudai ndanzwawo kunge mutoro uya wandainge ndakasenga waita sekunge wava nani. Kana mukaposta ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu
Hei, zvimwe zvacho zvinotyisa. Hanzi ndakasangana naamai vangu vakamira pakati pemunda asi fesi yavo yainge isipo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Vahanzvadzi vedu ava vakambotumidzira imwe meseji before yainge yakanyorwa kunzi mukoma muri sei henyu, please hide my name, mundikandirewo. Nyaya yangu yakamira sekudai. Murume wangu akabatwa siki, apa inini ndine nhumbu, so ndakazozvibata mushure mekunge ndaona kuti nhengo yake yakaafekteka nesiki, but inini siki iyoyo haina kuuya kwandiri ende hapana kana pandiri kunzwa pari kurwadza. So ndakazoudza friend yangu, akabva ati enda kuclinic, otherwise mwana wako anokwanisa kuzoafekteka neinonzi jondisi kana kuri kunzi hauna kurapwa even though pasina pari kukurwadza. Kana kuita weti handisi kana kumborwadziwa. Saka ndanga ndichikumbirawo vanoziva kuti vandiudzewo kuti nezvandakasangana nazvo panhengo yemurume wangu kuti ane siki, asi inini ndisina masymptoms acho esiki iyo iri pamurume wangu. Mwana wangu uyu wandakatakura anokwanisa kuzoita jondisi here kana ndikasaenda kuchipatara kunorapwa. Then vakabva vazotumidzira zvekare imwe message nezuro. Vakabva vati mukoma Asi muri sei, please hide me. Mukoma, murume wangu inini naye takazorambana, saka takati tarambana kudaro iye akabva angondisiya nenhumbu yangu. Ndakati ndasara kudaro ndakabva ndasangana zvekare neumwe murume, so murume uyu ndiye wandava kugara naye nawo. Ndanga ndichikumbirawo kuti mundibvunzirewo kune vedare kuti pacho pandichazonozvara mwana wangu, mwana uyu kana ava kuyamwa mukaka hapazoiti here dambudziko, nekuda kwekuti inini nemurume uyu tiri kungosangana pabonde ende kunyange ndazozvara ndichiyamwisa tinokwanisa kuzongoramba tichingosangana pabonde sezvo iye anditora kuti ndive mukadzi wake, akandigamuchira nenhumbu yangu yaakandinyenga ndiinayo. Hei vedare, ndo mamessages andakatumidzirwa achibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Asi muri sei, ndaona post yevamwe amai avo vakati vane siki vachiti siki iyoyo iri kuita kuti vaite discharge yakanyanyisa. Kwavari ndiri kuda kungoti ngavatore mudzi wekamuti kaya kanonzi nhundurwa vakachekache. Kamuti ikako kari muno muJoni. Nhundurwa iyi ndakainwa mwedzi uno nekuda kwekuti kuzasi kwangu kwainge kuchivava ende ndainge ndichibuda mamwe mazipundu ainge akaita kunge mamota aibuda hurwa. Ndakabva ndanwa ndiri inini nahabhi tiri tose ende handichavaviwi. Mamota aya haachatobudi zvachose. Ndainge ndarwadziwa asi ndakabatsirikana. Nditori netestimony nekuda kwekamuti ikako. This month kutanga kwaJuly ndo patakanwa ende zvinoshanda kunge watonwa maantibiotic. Ndainge ndarwadziwa mukoma Asi, mota rinorwadza iroro. Apa rairwadza richiita kuti vhu aiwanzokubuda ari 4 kana kuti 6 ari mahombe paya panomera vhudzi, asi ndakabatsirikana. Vaudzei vazame, kana kuvaviwa handichatombovaviwi. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please let us try to speak with her in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Asi muri sei, please post for me as hidden identity. Inini ndafunga kuti ndinge ndichisiyana zvangu nemudzimai wangu nekuda kwekuti mudzimai wangu munhu wekuti anoudzirwa zvekuita nevabereki vake ende anoti chese chaanenge audzirwa nevabereki vake iye anobva ateerera, kunyanya kana akaudzwa kana kupiwa madhimanzi nababa vake anobva atotanga kuita musindo newe achida kutevedzera izvo zvaanenge audzwa kuti ange achiita, especially nababa vake. Tiri vanhu vekuti hatisi tinowana as such but tiri nani. Izvezvi tichitaura, mudzimai wangu akabva mukutorwa nababa vake
vachimutora baba vake, hanzi anofanira kuti ange achinyorera form 4 akwanise kuwedzera masubject, but munhu ane 6 subject, but ivo vakabva vati masubjects iwawo mashoma. Izvezvi ndatova neabout a week mudzimai adzokera kumba kwavo. Handichanzwisisi mukomanashi kuti rudo rwemubereki here rwekuda kudzorera mwana kuchikoro kuti akwanise kuita 10 subjects, kana kuti zvinhu izvi zvitori nechivanhu mukati zviri kuitika. Saka ndakaita kupiwa mademands kuti izvezvi anofanira kuti ange achiuya kumusha, otherwise ivo vatezvara vakabva vati vanotoita zvekutokwira bhazi vouya kuno kuSouth Africa kwatainge tigere nemudzimai wangu, vobva vamutora vodzokera naye kuZimbabwe kuti akwanise kunyorera masubjects avo avari kuti akashota paO level yake. Ndakambozama kuti ndinge ndichigara nemudzimai wangu pasi ndichimuonesa kuti nawo tarira kuti une 6 O levels, zvose zvaunokwanisa kuda kuita kuenderera mberi nekudzidza zvinoita 1 zvaune 6 subjects. Asi ndakamukonewa nekuda kwekuti baba vake vainge vachiti iye anofanira kungowedzerera masubjects mamwe aakafoira. Saka mudzimai wangu ndakabva ndamukonewa nekuda kwekuti ainge achingoramba achingopiwa pressure nababa vake. One day akabva azongoti kana ukaramba kuti unditengere tiketi ndidzokere kumusha ndichaita zvekukutiza. Ndokubva ndazonomukwidza zvangu bhazi, asi tainge tisina kuwirirana. Iye akabva aenda kumusha. Kutaura tiri kutaura, but moyo wangu watova confused. Mukadzi wangu ane 22, inini ndine 30. Even patakamitisana baba vake vakamutora vakabva vati hazviite kuti mwana wangu ange achitizira, anofanira kuti ange achizoroorwa zvakanaka. Pandakazama kuti ndinge ndichiunganidzawo zvimari kuti ndikwanise kutora mudzimai wangu sezvo ndainge ndamumitisa, ivo vakabva varamba. Kekutanga vakati mwana wangu achiri mwana mudiki, vakazotobvuma mari iyo yandainge ndiinayo after mudzimai wangu abva mukubatsirwa. Mudzimai wangu akati abatsirwa, inini panguva yacho ndainge ndava kuSouth Africa. Ndakangoita zvekungotumidzirawo hama dzangu kuti dziende kunobvisa pashoma pandainge ndiinapo. Ndo pavakazobvuma kuti mudzimai wangu ange achikwira auye kuno kuSouth Africa. Ndikabva ndafara ndikati nawo ndava kukwanisa kugarawo nemhuri yangu, but ndakangogara nemhuri yangu kwekanguva kashoma. Ivo vakabva vatanga kutaura nyaya iyoyo yekuti mwana wavo vanoda kuti ange achidzokera kuZimbabwe anonyorera masubjects avo aakafoira. Vari kuti next year ndo paanofanira kuzononyorera maexams aya emuna June. Please ndibatsireiwo Zimbabwe kuti pakadai ndopafambisa sei. Mudzimai wangu uyu handina kana kumbogara ndagara naye kwenguva refu. Ndakangomumitisa ndichiti ndikuda kugara naye, ndokubva atorwa nevabereki vake. Iniwo ndikabva ndauya kuno kuSouth Africa ndikawanawo basa ndokuroora mudzimai wangu, asi ainge agere kuvabereki vake. Kuno kuuya kwaakaita kuzogara, ndingangoti akangogara neni kuda kwe4 months. Vabereki vake vakabva vadhimanda kuti anofanira kuti ange achidzokera zvekare kuZimbabwe. Please mukoma, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Hanzi baba vari kuda kuti mwana uyu ange achiita 10 subjects paO level. Please ngatitaurei naye mucomment section mwanakomana uyu. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.